tinavo vanasekuru vedu kuswimming pool. Mungati chi tinavo vanasekuru vedu kuswimming pool. Imisisi Brit Edney ndakakusendera message kuWhatsApp haina kudeliver nanhasi. What's going on? Ndakakufonerai and it was just ringing. No one answered and I ended up sending you messages and a one tick. Sisi Brit Ebony, check your WhatsApp. Several times I've been trying. Amuskubata my phone. I'm not say. I tried calling you, Tololo. I tried sending SMSs at Zinakupinta. Makachinja number. Makachinja number, rascal. Naya koma. Guys, no, kusala nakagarisa ngupana ndakarinda wana. Yana kusima zvakaoma guys. Zvakaoma. Kugara. Once I changed my number, okay, I'm not ndipaka new number saka ndingazive rako. Ndingaziya ndikutega ndinotsvaga mukoma. Ukamuwane. Kati ero. Amene zviri kuitika ikoko. Morning guys, morning guys, morning. How are you guys? Tiri pedu nana kule vedu. Nana koga vedu takagara hedu ku swimming pool kuno. Weather yakapapa ku beach akuspindika saka tigari nevana ipo panapa. Vachitawo zvanenge vachiita sitigere hedu pano takarinda. Takarinda. Pana ruda murume rapo guys, varume 2 varapa. And it's afternoon. Oh, okay. So thank you, Tinos. Thank you. It's good afternoon. Sorry. Anzina mairu nditengere phone. Yangu inotori ne problem. Isingatoitiru inotopisawo. Yangu phone inotori problem. Takatofanana cha inopisa zvekutoti ukaona ichipisa unoti asi kune phone inodai. Kuti shangu zviri kufamba sei. Oh, maybe I didn't check because I thought I had your number. So I didn't check. Most on phone era, alright. Most on phone era. Apana dawa murume rapa guys. Musu dawa murume tu andu kupaika vanhu mavira. Apana dawa iri rapa. Tafura bero. Okay, sis break. Tafura bero guys. Avasvika pakuzorora mupfeka shete waita avasvika pakuzorora. Pane zvari kufunga kana munhu agara akadai asvika pakuzorora. Avasvika pakuzorora. Avora belo. Avora belo asana. Ndikwadere mwana waisado vanenge vari kuzvi-70 years kuvo. 70 kwese vane makepu ukureva uku avo avakabatika muzvekuzorora kana munhu ogara akati avo nyatsokuchivaona avo nyatsokuvaona avo wada kudhidha zvavo. Pindai henyu mushari kwamvura vakasawira. Pindai mushari kwamvura pindai. Eka avhura pero. Vane rudo. Unobatwa samambo guys. Unobatwa samambo vane rudo. Edisi mira ntaure navo ndo vandakubva. Mira ntaure navo ndo vandakubva. Ntaure navo ndo vandakubva. Masura seko guys. Ndachirega timbotanda hedu takangogara pano takamirira vanhu. Ko munzvimbo macho kwai hakufana havapindiwo gamusina vabereki. Ndaida kunozvitira live yangu kwai havapindi vasina vabereki saka ndapedzera ndangopinda ndikaya ndikagara pano. Apana ndangopinda ndikagara pano ngachirega ndiye ndigare pano. Asi vakachena una ibutsi. Flosi. Anzi vara ibero. Aiwa. Tora ibero. Ini.
edisi vanotsi kuwana visa vanotopiwa visa vachimanya kuya kuchando ava ndo vasinganetsi manje vanopiwa visa vachimanya because makore ondosika matiwa kuti havaniti kunoshanda havaendi kunoclaima pensheni havadii vakapiwa visa richimanya chekuti vapiwa visa richimanya yesi mamoyo mudini chiri seisei iripo guys muri seisei guys kuita serious life nenoise iri pana haibudi guys zvinoda tiri pedu toka nenoise iri pana haiti ari right nono right ari bo kuita life yedu yeserious chaiyo pana paibudi nai guys makanzwawo here guma ranetsekana nekudliwa nemajuru rekubech bridge makanzwa here audio guys reguma rekurumwa pamberi apa namajuru raibira vanhu kunhiki raibira vanhu kubeit bridge uku sorry how much is strawberry daiquiri? Okay. Makaionera sikana toda kuti tigotaura nezvayo nhasi ndikuda kuenda panapa ndinayo yangu video yacho but kuti ndiplay pana chatinombowa guys hapana nenoise iri pano chatinowa hapana. Oh, this is what we have only. Tione maprice panapa saka castle light muri kuona here price castle light ikuita 47 rand. This is 500. You are also laughing. Maiona here price guys. Castle Heineken 47 rand. Castle light 330 37 rand. Castle Lager the cheapest of all 35 rand. Hansa 40 rand. Hey, Benin blush 47. Handers gold 500 47 rand. Kana ndakukudza kuti kumashows 25 rand moti todhura. Ona ikai coke no sugar 20 rand 29 rand coke a can or a bud. Okay, Red Bull 47 rand. Appetizer 38 rand. Thank you guys. Yes, I'm fine. No, I don't want to order. I don't want to order. I would rather go to Spa there and buy a bottle and come and boost myself. Who's checking? No one is checking people. But I already smuggled in. Of course, I've got a bottle in a very big bottle. Oh, in the pool? No, I'm just leaving now. No, it's expensive. I cannot just sit like this. Are you married? No, I'm not married. Why are you not married? You know, you're beautiful. I don't know. My brother wants you. Look at it. My were guys, coco 23 2 liters, coco 22 rand mushop, coco 29 rand. Mama on a price. Mama on a price, guys. I don't get that 1,000 rand. I take a chin, Mazwan. Mazwan Kuti 1,000 rand. I take a chin, Mazwan. My word, my own price, can't up. Mazwan Nerati. Sunan do not drag coco and I'm road to my tax shop in China doing it. She's beautiful. Kind of December. Can up me pia, can up in my price. I will be December way. Do my price. I will wire. Quite not a scommer. She get a teddy as I could come and Dinamari could take out 47 rand. Take a cold drink with the finger. It is Antica Buddha per spy, pass it up. Don't take a drink with spout, 11 rand. She come back to 45 rand. Don't take a 34. Answer Summers pay numbers. We have WhatsApp Summers number doctor. Number doctor. Coco zero, she is Ganaki guys, it's not gonna test Coco zero. My own price. Vice was not so quite woman and could guys. I still was a commander guys. I didn't find Zavan and Akudakushi Zakush can bring guy this in Binga and Mona. And this level will take out 50 rand. Maybe can I stop at desperation and put Panapa and Kudakupa, Panapam, Dopo Dochitenga. I go to Buddha in the Pasera upon a spa.
ndo zvimanikidzana nokuti kwai ndiri kuda kufadzana. Guys, rarama zvaunokwanisa chimoko ichi. Rarama zviri mumhomwe mako, ndiri mumhomwe mako hamuna mari. Ita zvirimo. But my brother is asking for your number. My brother is asking for your number. Serious is in UK taken for what? It's just a boyfriend. Hey, what if he breaks your heart? Hey, yeah. I mean, it's a south way, Napela. But we don't know for sure. 31. Key, no. No. It doesn't. I'm being honest. I'm very honest. Why? But what if your boyfriend is got another girlfriend? But he must have a stand by him. He must have a stand by him. No, you give me your WhatsApp number when I call. You just talk and see. You never know. Ne? I'll come and pick it up when I'm going out. Yes. Ipale pants. I'll give you the number, then you can do a video call. Serious. Right now you can't see him. You can come and see, but you can't see him. You see? Yeah. So what you can do is I'll just pass by, give me the number, then I'll give it to him, then you do a video call, you talk. Okay, sharp. Wait. Zvako zvaita iwe wati unoda nhamba iwe. Zvako zvaita. Ubva wandibata. Zvako zvaita ndito kanzima kufimba. Ndikayo ndikufumbira munhu ari mucomment section, hanzvadzi yangu iri mucomment section achindipei nhamba. Ndo yandiri kufimbira. Pana hanzvadzi yangu yachindipei nhamba iri mucomment section. Ndo yandiri kutofimbirawo zvangu. Amaona. Ndichizoziva kuti vanenge vachitoda varume. Ndichitozviziva. Varume vanenge vachitodiwa. Varume vanonetsa kwese guys. Hazvina basa kuti nemagaro. Kana kuti wakadii hamuna. Ndikunyekera zvanzi yangu iri mucomment section mwoka iyi. Toda kumbonzwa nyaya yeguma riya guys. Makainzwa here misikati wamwe havana kuinzwa guys. Nyaya yeguma riri kudliwa chinhu nemajuri izvi. Makainzwa. Ndinomira intidious, ndinokumirira isingatoiti. Pana akumbira nhamba mucomment section atowina. Nhamba vanodzida. Vastorira kutorione shortage kusaidi kunoko. Hanzi musanyengere ndima. Thank you Nelson. Ifizi dzakakumirira chero kada kuonerwa nevanhu chakadzeke 50 rand. January humble you. Koti mafizi new uniforms. Koti iwe. Koti food. Koti iwe. Unoona kuti ya. Zvakaoma. Handisaura zvenyu munhu live with you means chinzwai zvakaitika nesuro. Nezuro ndakabuda. Ndobva ndaenda inonzi Gateway Mall kuDurban. Ndiyo iyi mall wenyu muhombe inonzi kwete, kune unonzi Pavilion ndakakuenda futi, kunonzi Gateway Mall. Ndakaenda anzi that true guma. It's true Nelson, it's true. Ndakaenda pa Gateway Mall apa. Me being me guys, mongoziva isati chaiti zvokometenga nazvoda kuonereka. Kana zvipfekera zvangu symbol yangu zvangu tobuda hangu muchibolt muchiuber. Musoro wangu mukuziva ndizvawakaita mazano. Handidi kubatwa pamusoro everyday. Ndiri munhu anopfeka mawiki. Saka ndakangoruka zvibhanzi zvangu zviviri, chimwe chakarembera kuti chakarembera kuti ndini uyo ndangobhrasha ndaenda zvangu kunhingikiruko. Edelini uya kuWhatsApp kwangu ndiyo Gateway A. Ndapinda mugateway muya, ndatenderera zvangu mugateway, ndatenderera mugateway, ndapinda. Ndaenda kumashopu ndikuona. Ndaona Mr Price zvikati ndienda Mr Price mumbonoona. Apa ndiri kuona kuti aiwa mune zvinhu zvakanaka makabatana makadidi. Ndikuona ndapinda hangu mune shop ino ndiri kutenderera ndikuona. Ndapinda Mr Price muya. Bedwe Mr Price ine zvinhu iyoyo asikana. Mr Price ine zvinhu iyoyo. Mama kazara varungu maIndia matema. Ndapindawo munyakati chiko chimboitika kuzara kudai Mr Price asi maizvi zvaitwa 10 rand kati pinti. Ndapinda muya maimwana. Ndione zvinhu mune zvinhu Mr Price yo inenge ichitori nezvinhu zvitoriko kune mamwe mashopu maimwana, because it's a very big Mr Price, but munenge mune zvinhu zvakawanda maimwana zvisiko kune mamwe Mr Price. Ndasenge ndobuda shavizvo kutenga 100 chakadaro 200 chakuti chakadaro.
kwanzi what said you're pregnant. Nene ndisiwo munozivana zvepregnancy yangu ndisingazivina neni. Amona ndakabuda shavi ndikatenga maimwana zvinhu 200 rand moziva Mr Price yakachipa guys. Munoziva ndichi Mr Price yakatoboka yakatichipa kudaro. Ine zvinhu zvakatonaka asi zvakatoboka kwa Mr Price. Koina ndakuza guys ngatina nditenge malebhu of course mu wardrobe wo ndakazongoitawo zvilebhu nazvo zvicloset zvimaodhu zvimalebhuwo but hazvina kuwanda, it's not that much nokuti ndozati nditozvitengera zvinhu zvangu kumafaransinsa 200 rand ndikapfeka ndofitwa zvokutodaro. Saka ndokwangu kwandotambira ikoko. Mr Price yakandifadza iyoyo, Mr Pride yakandipadza iyoyo, Mr Price iyoyo. Saka ndichibuda muya Mr Price nami ndakatogugutira zvangu maplastic angu ndotofamba kuda ndakaonekwa here nemudhayari uye bodo. Saka ndaonekwa nemudhayari, mudhayari uyu haana kundimhorosa ipapo kuda kati vangaitiwo kana kuti ndiwo ameni handimashona kubva ndazvindira azosenda message nhasi zvikasinendi pane munhu ndakaona seminesiro ndakatosingirira rangu jaketi rangu muchiuno kwakwakupisa kwainaya kwaipisa ndikati ndakaisa jaketi rangu nditofamba hangu zvikasi pane munhu ndakaona seminesiro kugetway no asi ndakati hamungaiti mini because ndakazoona musoro ndabva ndaputika nekuseka ndikati saka waiexpecta kuona musoro wakaita sei, waida kuona musoro wokubhilivhisa vanhu kumoo kuti ndakaisa wigi ndakasvika kumagaro kana kuti ndakarukwa zvokuti vanhu vabhilivhe. Shamwari zvawakatoona ndizvozvo ndini wawakatoona ndakaisa jaketi mumaoko ndakarukwa zvibhanzi zviviri zvipakona ndini popaya kwakadi kundimhorosa kwai ndakati kana hamungamboiti imi nemusoro ndikati zvawakatoona izvozvo zvandi zvaunotowana ingandokundoda palive nazvowani. Saka ndotouya ndakatofunga kutogadzirira kutofirira kuti ndikufunga kuonekwa kuget me unosangana nemadiaries. Come on guys, I'm just a simple person. Vamunoti public figure enyaya vanhu mukunzwa, they're just mere human beings guys. Indosangana nemi kumachina tosangana ikoko, andi muri kunzwa kumatuckshop tosangana ikoko kwemasomalia. Hakuna that is crap nonsense yekuti anzi hatiende kutenda kunotenga kumall. What's so special about it? Asiyana ine vamwe unoenda kumall kwaitone zvamakapfeka simbe ndakapfeka chidresi manhya yavanhu guys vakangofana nemi public figure vanhu kungozikamwa chete but vanhu handiti tinoti ngatisanganei mumastreet imomo, be humble, be yourself. Hanzi tosangana imomo, thank you confidence, tosangana muna small street uko kuti tichiita shopping haikona mwana makabata maziplastic ake tichitoenda kana zvakakwidza musangana Huyai muhodze kumaberoko handimaona. Saka musatorere vanhu pasiripo guys, ina handitombodi musatorere vanhu senangu musatombotorere pasiripo mazvinzwa zvamunosangana neni ndizvozvo ngati ndifarirei ndakadaro chero mukasangana ndakapfeka pasiripo mapatapata zvindakazvipfekera siri pasi ndifarirei ndakadaro kwete kuti zvavanga vakapfeka mamido ndidini ndipfeke zvokuti ndibhirivhise vanhu guys, ndibhirivhise vanhu ndorarama zvisiri zvaga. Come on guys, kuna small street bo zvokuti getway mo bo zvokuti Mr Price ndakafarafa ndichakupfekerai one day ndoti onai ndobva ndanyora kuti Mr Price. Mukaona ndakonyora kuti Mr Price muziva kuti Mr Price getway ino ichi getway mubva matoziva kuti Mr Price yaikwa getway. Handimaona unenge wakachena. Makamboona kuti maselebhe muno muSA chako muhembe dzavo dzakwananidze kuna small street makambozviona kuti mawardrobe emaselebhe emuno muSA mazhinji hembe dzavo ndedzekuna anhu kikiri ndedzekuna small street, hembe dzavo ndedzekuna small street. Mufunge maselebhe emuno wardrobe dzavo ndedzekuna small street tetiri ikoko. Yemajuru ndati ndichauya nayo kana ndava pasina noise ndokuti ndogona kuplaya kana imwe foni uye zvinopanobatiri apa pane noise hazvibudi zvakanaka. Unoona vanenge vachitoslaya guys, vakatoslaya kutosleya cheko maselebhe muno mune neodrobe dzekunawo bo zvokuti small street. Muri kuziva dzimwe hembe dzamunotenga pashane apa ndidzo dziri kunana small street uko munoziva. Mumboenda pashane munonyatsotarisa dzichitodhura pashane kosabhadhira shipping. Ukaenda kuna small street uko inenge ndiyo yose mihembe inenge iriko iri pashane apa. Unoona inenge iripo pashane apa but iriko kuna small street uko. Saka aiwa guys, ngati mukaona manyai timanyirane chaizvo mazviwa chero une madhaka akadii senako uyawo hagi handakana pressure. Andimona
anzi most ndedzekudubai most exactly andi dzinobva kunzo kudziuya muno handisi kusoniwa muno dziya dzinobva kunzo kudziuya muno handi ndiwo mamune muchiti kwa maimports acho zvelebhu izvi ndingadla lebhu here guys ndingatofirira kuti lebhu handiti zvozveni handiti zvozvo zvelebhu tongozozvionawo pamberi apa hameno rimwe zuva I've got bigger priorities and better priorities guys zvelebhu kani haisi nyaya zvelebhu haisi nyaya chero ndakavhara zvivharangozi zvangu tichifamba bozvekuti andaseka kwanzi ndakati mungamboiti musoro uyo ndikati ndo utori musoro wangu ndo zvitori izvozvo ndo chaizvo hanzi lebho ndiri masasko atopfeki lebho leya masasko anopfeka maybe sometimes unowana mucloset make zvatongoitawo kuti auzoshayiwo lebho 3 kana 4 muward mucloset mako but in majority ndedzekunana small street uku small street uku masasko atenge lebho zvekudaro vane mari otenga lebho ivo vachidza kutenga chikafu vachiladza neacho vanozongopinda muna natural sport umo ndomo otengawo bhutsu dzakati simbei kapachristmas 1 ka1 pagore pachristmas but vamwe pese kuti tichisundana magaro tiri kuna Mr Price ikoko kana kuti wameni kunana jetu legit panzi pane madress arimo muwills ari kuita 600 takatengana indotonasa kuti chiedza vamwe mashops kakangwaraka nditonasa kutonda kunohodha kunana small street vachisa mumabhotikini vonochiodha 200 rand kuna small street kana chakuinda mashopu mahombaya chobva chanzi 800 iwo unenge wakutenga zita you be now buying the name ndora unenge wakutenga star shop ndora unenge wakutenga anditoona ndora unenge wakutenga zita iwewe I think vantoenda kunohodha pane uya mabhero ava ekumasomalia vazotesa mashopu vantoenda vanhu vemashopu mahombaya vona truworth vonononga zvavanoda vosaridza vesa pasaidi votengesego voinda kusvika kuti 1200 handis business ibusiness to them is business. That's how they make their money guys because hapana chakambosiyana paya kwaye quality zvinhu zviya ndo zvakatofanana guys hapana kana paya mutenge muone hapana kana quality paya zvinhu zvakatofanana zviya imagine yodzingwa havo vana nenyaya yekuti ndakatenga lebhu aimi I think they are originals. Vivian. Kuna small street uko tinotosangana nemaceleb murodi. Unozoda nemuno machamhonye kukochesa maceleb aya anobuda pa TV. Tosangana nawo kuna small street uko tiri mashopu mamwe chete. Saka zvino zvawo zvinozoita ma original papi. Exactly mdikoni kutenga zita. Kutenga zita chako chaiko. Isi chingosarudza tose hembe ndinambisangana na anonzaniko. Ndikasangana naye kuna small street chimwe chimwewo chishopu chochita chibhotiki so kuna small street anzani dintlenyati yanosviti dintlenyati yava paskanda kuzasuku vanhu vakatongokomba zvekuti aingotogawo mapictures adadi isikana magroup photos achitogwa but tiri mushopu imwe taitotenga zvinhu zvakafanana mushopu imomo kana Lilian ndakambotenga imwe skate yes zviriko zvinhu zvakadaro Lilian zvokuti kuna small street even boots yekupfeka ka 2 days unoiwana unoiwana ichiita 70 rand woipfeka kupanoswa kuma inenge yaputika andiona inenge yaputika but kune zvinhu zvatakatenga nezvinhu zvandakatenga una small street amunoti gore ripira nhasi ndongosireya chakakosha kufitwa guys kwanzi akamenzi ine madress ari special from 20 rand 50 but akamenzi tesa zvinhu zvakanaka zvevanhu vakuru handisana ndambozviona ini zvakanaka ini kwakamenzi zvevanhu vakuru ndai kuMr Price gateway ndokwa muchazviona zvakanaka akamenzi ine zvakanaka zvevanhu vakuru ndioni zvakanongona mazirogwe mamwe aya ini amen H&M unombojuma zvinhu zvakanaka munomboita zvinhu zvakanaka kwanzi kuAzizi Smelly number 1 kune hembe dzakanaka endi dzakachipa Azizi ndeipi iyoyo makama inodhura nhema iyo makama ndakasangana naye prefect dintle yeyo nyato kuzasiko kuna small street
Hey. It's all about testing. Not all people like small things. That's what we are saying, Vivian. That's exactly what we are saying. Kuti munhu enta zvinenderana newe. Hani ndo zvatiri kutaura pano. Kuti inini ndinoenda kuna small street. Iwewo who can afford malabels go kumalabels. Ndo topic yatotaura one pano. Kuti munhu nemune zvinomitira iwewo enda kunoenderana nehomwe yako kwauno afforda. Isusu vana medu tine maschool fees tine zvakawanda mapriorities woboreka chite kudamsana takananga kuMr Price kana kuti kusmall street. Munhu kana ione machangura ako what will stop you from pinda kana even muzara unopinda wotenga mumabalance yaga shop uko opinda wotenga balance yaga yako mushop handichi you can afford it. Ini ndikuti ndingatenge bag balance yaga randakaona richita 35,000 mushop. Ini zati kune fake balance yaga iri kuna small street kuita 300 rand. Chikuru kubata zvinhu zvangu zviri mukati mebag. Chikuru kutakura chibag ichocho ndakaisa malipstick yangu mukati. Ndo chikuru. Old kakiri right nekepingen for especially for vanhu vechirume. Vanhu vechirume vanhu vechirume manje vane disadvantage mumashopu edu ekuchipa isi vanhukadzi vanhu vechirume havawane zvinhu. Vanofanirwa kutoenda kuna old kaki ikoko kuna Cape Union ikoko. Ndoko vanhu vechirume havane disadvantage vanhu vechirume panyaya yekupfeka. But isi vakadzi here hada. Hai wow. Isi vakadzi hatiperegwi. Hanzi unowana zvinhu zvakafitwa ukabuda panze Mr Price una muri 4 unoziva kuti ndinogona kusangana tiri 6 tabuda Mr Price takapfeka zvakafanana tosangana muri 3 6 but zvimwe zvinogona kusatoonekwa kuti zvakafanana because of fitness hapana. Muchifamba muri 6 makapfeka zvakafanana panotariswa munhu 1 anenge akafitwa ndiye anoisira vanhu vese zisoro noenda ipapo vamwe vese tange vasina kupfeka zvinhu zvakafanana. Fitness unofitwa here tinotobuda takapfeka zvinhu zvakafanana tiri 5 panoramba pakatariswa munhu 1 handowana panoramba pakatariswa munhu 1 kuti akutounzwa kunze nedresi renyu nezvinhu zvamakapfeka zvakanaka vediwe makazvitengepi kasi vamwe vari kufamba navari kufamba na5 vakapfeka the same things havasi kuonekwa. Chinhu chinoenderana nefitness guys. Fitness kuti unofitwa kusvika papi. Fitness kuti unofitwa kusvika papi. Kwa umwe anobva asangasa malebho tikanga kunge chigure. Ndizvo ndiri kutaura kati milime kuti malebho sagona kuwapfeka hazvibetseri. Hanzi namadu dress rine blue dress riro ndinarowo ndikuritengesa ndinawo guys. Munhu kana munhu akangochena akapfeka zvakanaka kadai so munotomira pamubvunzo neiwe wakatenge pinichi kasi mukuchipfuura everyday mukuchiona everyday chakapfeka nomwe munhu but hamuna basa nacho because hamusi kuchitarisa because munhu iye haana kufitwa. Mukangomutasa munhu achidarika muti munhu akachena uyu but ndiro same dress rawaona kumachaina kukasiya uko rapfekwa nemumwe munhu ranyatsa kugarwa naro rakuita kunge hameno rakaodwa kupi iro riri same dress. Anomaona iro riri same dress. Zvimwe zvinoenda nekufitwa guys ngatirege kuzvinyebera. Maona vanhu vangani mimi vakatenga hembe online apa mai mwana dress rakanaka rinobuda papicha rakanaka razouya kuno rapfekwa nemunhu rakuita kunge rakaiswa pachigure mai mwana but unoziva kuti ndiro same dress racho isame dress but munhu aripfeka parakaadvertiswa ane structure akafitwa nedress roro rahotengwa neni SIS MELLY vasina structure mai mwana. Animaona ndamira apo ndakuita kunge chihamti kutamai unowana malebhu yese wakutamai vana H&M vamuchema ko ndokwa munomawana malebhu wayo vana Zara muno malebhu ose ndokwa munomanonga uko kune malebhu kwakotamai manje kotamai game rakaipa ndiri kuti katasangana kwakotamai muda kutitora mavidhiyo muchiita kuti zvinochamisa chine gate ndi kwakotamai guys ngekuti kwakotamai uko sisongo tinotoinda kwakotamai ikoko. Hansi smere gani mboenda kunotsvaga voucher yekutamba Argentina win. Uri kuvhunga kuti Tedious uri kuti inowina. Shamwari bhora redhisi rakaipa shamwari usabheje mari cheketa mari yako unogona kurowa bhegi. Unogona kurowa bhegi wena wadi ungotarisa ungosiya. Nodiwa bhegi. Bhora regore rakachinja mpaka. Exactly tisi kurama penyo competition. I like zvinoitwa na Swagger yoya. I like zvinoitwa na Swagger inini yoya. Anotokutaridza life yake guys. Ndiyo life yake yamukutoona yoya.
swaga takamuziva sori yenyu kuisa izvi kune vamwe vasingamufariri kuno mwe ina handisitora nyaya kufarira mungana kudii ndotatisa muone how real he is. Takamuona soga aive nelife yake yanga iri bhopa kwaigara kunonzi kupretoria andika achione chuti kwake mumba anditi I don't know what happened kwaari kuchi chakaitika. Then all of a sudden andika ndikamuona ave neimwe situation anditi yanga ave nayo unotongoona kuti pane zvaitika pane situation yaveitika anditi akatanga kufamba nevanhu anotofamba. Ndakamboita one day ndichimuona palive achienda kunotsvaga imba adzingwa anti achigwana landlord adzingwa achinotsvaga imba pane ane mafanzi ake vachitoenda kunotsvaga imba kumaagency or something handizivi animaona kwavaienda. Life yamuri kutoona kuti oramba achingoita keeping up appearance yelife yairarama kupretoria gore riya kuti muone akakubuditsira zvaneti akati ini ndinoita zvokuita musititi aita kutora mavhiti choseka naye tikutya ari musititi munyatsoona kuti ndizvo zvaari kuita ndo kurarama kwaari kutoita uko andika mafanzi ake vakauya vakamusimudzira vakati chirega anditi uite zvokuvhura saluni akaita zvokutenga kuenda norenda kuda saluni ari kuvhura akavhura saluni here kana tari kurenda handizivi akatoita zvinhu zvemusoro tirimo tichingoona guys toshora ndiyo life oyo achiita keeping up appearance dzekuputadza zvinhu zvokunyeba zvinhu zvisipo achiisa mazamu ake aimotomona achindonyera hake mapepa ake mumazamu opfeka ani machiona truly speaking pasina mboti ruve kukada kuti kudii ndiyo real life iyoya ndiyo real life chaya muri kutoona iya ndoye life yakutorarama iyoyo andi machiona haina editing haina chii haina chianoenda nemi ndo life yake iyoyo handichakauya nelife yakakutaridzai kuti ndo life yandiri kurarama hana kuvanza life yake andimaona thats life ndo life iyoya ndiyo life andimazviona very real zvaunoita nyatsoona wega chero sometimes usingadi kumubatsira unopesera ungomubatsira because unoita kuti but this person is being real. This person is being real. Haasi kutombopfeka hana kuenda nobuda akagara chitara chigaizi mazana ndiri kutoga handisikuza ndakazodai ndikadai nokuti ndine vanhu vanondifollowawo handimoza kuti mnangota mna nofollowa takutochinja life dzedu anomoziya takutochinja life dzedu andimaona takuita nanotifollowa kuita zvifollowing zvako zve20,000 wakutochinja life yaunga wagara uchirarama no ari ngokutaridzai life iyo yaari kutorarama izvo akutaridzai kana ichazosimuka ichinaka nokuti hakuna chichinoramba chakadaroka muchaiona. Tetelicious makaiona Tetelicious makaona achitora zvese zvakaitika paairport vanhu vachiti hana kuuya hana kudi akakurekodhira akakutaridzai antika akakutaridzai apedza akadzosegwa akaenda kunopinda maakanopinda akati ndapinda guys ndasika refugee pakati ndiri kunzvimbo imwe yekwakati kwandikuudzii asi ndiri kurefugee. Why reason is ndakarwadziwa pakati ende munhu wese guys nemiwo put yourself in Tetelicious shoes unotofila the same watorerwa zvese life yake yangana yava achidla furu chicken nehuku achidini mangwana unongofuma wave homeless muri kuona kuti hazvina mutorera kana nguva guys. That is life. That is life. Hazvina kana kumbomutorera nguva kuti afume 1 minute from a queen to a homeless somebody. Hazvisekani izvazvi ndochokwadi chiripo hazvisekani because the situation yaari pane ita malive ari mumanshoni aizviziva kuti one day achazofuma chita live ari muchimba chiya pane aizviziva kuti Tetelicious achauya ubhadharwa rendi nevanhu vari kuZimbabwe. Nobody knew guys hapana munhu aizviziva but inonzi life. Inonzi life angofuma one day coronophobic yaanza necoronosozozo coronodololo coronophobia akangotouya akati buda tichitoona palife kudai buda izvozvi buda coronophobia achitopenga buda toda kupiya dhoiri tikatofunga kuti majokisi achapiwa imba yake bheki anobidziswa imba bheki tikatoona nana chaminuka kwati vatotogwa vatoinja kutochinja kauku anomaona zvinhu zvakutinda nepamwe even imo muno muSouth Africa kungoti akaita mistake chete yekuti one mistake yakaita Tetelicious ndeyekuudza vanhu movement rakaita achibva uko kuti ndasvika pakati aifanwa kungosvika opinda kana ngopinda muno moti ziyo uzongonekera kushow kana kutobuda uita border jumping unobuda nekubudira kuTanzania kanonzi kuZambia kana kupiya amene abuda kuZambia ungopinda South Africa zvake neborder jumping ozvigarira muno zvemapepa aizoita ari mukati muno ndopaizosika tsvaga mapepa ari mukati anomaona ngatisasekanai guys life ma1 nhasi unofuma uri pamwe mangwana unogona kufuma uri pamwe tadziona malesson tamaona pasocial media kwete ekuudzwa ekutoona nemaziso tamaona pasocial media malife apa munhu achinjirwa nelife 2 seconds
hanzi nahana in 2013 everything changed for me nanhasi I haven't recovered. Thank you. Uyo hana ari kukudzai. Uyo hana nyika hausi waimboti waishandisa sere kuti hazvipere nyika here? Hausiriwe waimboshandisa sere kuti hazvipere nyika? Anomaona life ndozvairi guys. Yakafanana nekuti inini unongochiseka uchitaura kuti handiti chirema, ini handifunda kada chirema, uchiseka chirema, unongoti uchibuda pamba pako kudai so uri rai kati uri mugedhe mako kudai unongona moto yapinda iyayo yorova mubedroom wakagara kana kuti sitting room wakagara utoona kuti makumbo atobhenda. Hazvisekanwi guys kuti munhu akaremara kana kuti life yachinja, hazvisekanwi zviya ndozvinhu zvakasekana paupenyu. Alright hani, asi zvakasekana zviya uri mumba mako wakagara izvi takagara pano kudai so kunongonzi pane pauya ndege helicopter yaluza mukuru takazvigarira tiri pano yonzi yaya yakadonhera munomu, yadonhera munomu yatove accident kai pane vanhu vatoka makumbo. Ndo chinonzi life. Saka ukaona ndinoshamisika hangu kana pandoona vamwe vachiseka kuti ningi deserves this, ningi deserves that. Munhu anenge ane muromo wakakwana cheko hatauri mashoko akadaro nokuti life inokuchinjira. Upenyu ivhiri rinokudubuka rotenderera, inokuchinjira 2 minutes ukashamisika kuti ndine here nezuro I was this, nasi I'm this. Animoni titomoneko zvino ari kwaari kwachitaura kuti guys kwandoka kuSweden hakudzokereki because ndinyaya dzangu dziriko kwa zvakadai zvikadai handikwanisi kudzokera ndotsvaka kumwe kuti ndiende. Animona yes togona kudaro tetelechas anogona kudaro achitaura zvimwe zvinhu kuti zvinodhemeja vanhu kana kudii kana kuti kudii handichimazviona, but panguva yekuti anenge awirwa nedambudziko tomboisa zveasaidi izvozvo, tomboti umirawo nemunhu kungoti handozvazvinoita tozoseka kana agadzika zvakanaka tochaka kumufamba manje kana abho tochitanga manje kudzosa nyaya dzake tichimudza kuti but iwe gore riya wakambodai nokuti life yaizvo zvinoita so inokuhambula. Ndochokwadi guys, life will humble you. Ndinotya kuseka munhu zvangu, ndinotya kwanza. It was not his house though. Isitendai hatizive kuda munenge munawo mavhiki 11 isitongoza ndo maigara makore yose yanga iri imba yake. Takamuona wana achiigwira imba iya, saka handiziti munhu unozogwira imba isiri yako here. Handizivi wangu amene takamuona wana achifambira nyaya dzemba iyoyo, saka ndichiti aifambira imba isiri yake here. Muri kuti imba yanga isiri yake though. Paaigwa achitahondera coronophobic paya aifambira imba isiri yake, aifambira yani aigwira imba isiri yake, aita fight name achigwira imba isiri yake. Hamena ndizivi atisiri tose here guys. Chimona chiisa achiti mumba make muchigadzirwa achiti ndogadzisa kitchen achitaura nevanhu vaigadzira kitchen, tatisiri tese tichimona achita paya. Hasiri here aigadzirisa paya because hatina munhu takamboona achigadzisa kitchen iya, saka aigadzisa imba isiri yake. Amen. Pamwe handizivi, pamwe ndisina information yakakwana, handiziviwo, handizivi. But the moral of the story is ngatisasekanai pamisfortunes. Let's not laugh at one another. Andichika zvikuru sei ngatichiko hanzi Richard akaitenga before marriage. Handizoziviwo hangu, but yanga iri muri handitanga nechiti naRichard here kana mukachata guys. Handichika in community of property hachisi chedu chose here, hachisi chedu. Ndachata nemurume wangu nhasi ane imba, haisi imba yedu chose here. Hanzi teteneshe sakazvitira SIS MELLY, hanzi akaita ukati chakanaka wazvitira ukati chakaipa wazvitira akaseka maiti. That was so wrong. Inga ndakatozvitaura pano wani ndakazvitaura ina nditori side unoziva ina ndisi team ningi kaini ndakazvitaura pano wani ndikati it's wrong kuseka maiti tichakamira nawo tese wani hatisi mafriends amaiti tisu, but panguva iyoyo vaichema takamira nawo wani. I said it wani ipo pakati kati it's wrong wani kuseka maiti it's wrong. Ndakazvitaura wani ini ndotora side here, handitori side ini ndakatoyangata life pano ndichitaura kuti guys hatiseke zvinhu zvakadai. Madiaries, we are not going to laugh, we are not going to celebrate at somebody's misery. This can you remember ndichita live ndichiti murudo asati ambopinda murudo akadyiwa mari murudo ndiani. Ndakatoita live ndichiti asati ambo
ambopinda murudo zvekupinda nemoyo kuti unogona kupa munhu mari yesende fenicha live yacho pano vanhu vachitaura kuti ndakadyiwa boyfriend pakati indakapa boyfriend mari yakati we were standing namaititi network yangakuda kutiza handiti maona hatiseke I stood namaititi ndakamira namaititi ini munhu anenge akapinda pamisfortune whether I like you or ndakamira apa ndiudze imi guys ndiudzei social life ndinambomira naye apa ari panguva yakaoma ndiani ina ndina side kaina ndisi team ningini ina team diaries anomoziva I am team diaries I like them all as human beings. I am team diaries and this is team ningini. Pane chakanaka chaitwa neumwe ndinotopindawo uploadawo. Anmon, pane chakaipa ndogona kunyarara hangu kuti handigona hangu kungokomenta for the sake of peace. Ndongozviginwa ndozvinyararira. But atiseki team diaries panapa atiseki ona anoseka wonsituti amene kwanenge achizviwana ari padiaries kuti akazviwanepi. Atiseki eso. Takatomira naye tikati we are truly behind you because this can happen to anyone and isusu senge isusu pano padiaries tinoita nyaya idzi dzereal life tine experience we know how many people vakatokawadwa nevarume vakanga vakavaroora zvokutoita makore osiwa nevana 5 murume otiza achienda kutora zvese otiza saka hazvisekani because mangwana ndofuma ndirini ndofuma ndirini saka handitombofi ndakaseka delicious yes it was wrong of her kuti aseke mighty and things like that hazvina kunaka unokuti upenyu amene kuti ndizvo zvinozoita kama wacho here animaona but zvaaiseka now is happening to him asi hazvikodzeri kuti tisekewo because takangoseka shadzako futi kwatiri hatisi kuda we don't want that animaona we don't want that hanzo zvataivhotera maresults ari kumusa 16 maresults mesofa takangoidzwa tirimo mutop 10 but maresults tomawana musa 16 andimaona hazvina kunaka zviya zvokuseka munhu zviya hatiseke munhu hatiseke vanhu isu kana mukaona murodhi umu guys vanhu vatanga kuseka uri mudhayari darika usawanika uchisa comment yako kana kondobitana kuseka nyarara ungoonawo drama wodarika don't put your comment don't seka don't do anything kana uri mudhayari chaichaiye nedziso dzatoparana pano hapana patakambodzidzisana kuti munhu ngaasekwe hanzi ma250 aya handiziviwo I don't know but rosi ma250 aya asiriwo tongoti amene handizivi hangu handini kuita zvandisingazivi handizivi ma250 hana kumakumbirira vanhu regerere here handizivini life inochinja guys ngatisasekai people guys let's not laugh at people kune vanhu vakakwana let's not laugh at people mnamo haisekwi hatiseke munhu ndoda kupa typical example yevanhu vakasekwa pasocial media mukazoona life dzavo dzichichinja antika vanhu vakaseka uyu anonzi ani kuharare uyu anonzi ani uchukadzi uyu anoita zvemakuwa evidence vanhu vakaseka evidence chihera guys ini ndikauya ndikakutsiurai pano mukurimemba ndikati guys mudhayari usavanga uchiseka pari kusekwa evidence apa musapindire musaseke hazvisekani upenyu mangwana hazvisikani takamira tiri we were behind it achisekwa tiri we were behind it tikati ngatiseki whether tinomufarira timufariri but hatiseke anditika tikamuona vachiseka imba yake yaigara vanhu vachiseka life yake vachimuti unotambura unodii vanhu vachimuseka you remember guys ndoda kurefresha imemory yenyu kuti muone zvinoita mwari uyu kuti mwari vanofishanda sei animaona antimazviona vanhu vakaseka vanhu vakaita pati vanhu vakaita joko akatiwa drowiwa akatiwa munhu wenhamo akasekwa akaitsvina munozoti sometimes kana uchigara paunenge uchingogara panguva iyo uchiziva chinangwa chako uchingoita unopesera kuita unge munhu asingageza unenge wakungoita unge munhu asingageza uchingoti chero vanhu vakatozodani ngoona senge munhu asina kugeza unge chibut even though wakageza vanhu vakanga mupesera kumuti masitsvina vanhu vakumupa chii vakumupa chii mazita vachididi maona achiita zvese zvaiita aiva ane maplani ake ndikunyeba anga ane maplani ake tikangomona 2 minutes abva zvake kunoku aenda kuzimbabwe achitokudzai kuti inini ndakanga ndiri street kid achitotaura history yake ndokurememba sandambloka inini achitoti ndaindiri street kid nchidini choti eish mwana yakakura zvinorwadza zvinorema akabva kunoku akaenda kuzimbabwe
how many of you guys vaimuseka evidence who can afford to pay maflats ekuavenues? How many of you vakanga vachiseka evidence right now who can afford to pay maflats ekuavenues? How many? Let's be honest. She is there, she stays kuma avenues right now, and it kwanobhadhara rent every month arimo. Vamwe vatidza kutobhadhara one room yekutafara ari kubhadhara flat rekuma avenues. Takamuona akatanga achitafamba nemota yake, vanhu vakati getekete, tikakuti isu pano padhairis tikati congratulations, hatina kuseka, tandoti makorokoto, it's a start, you start from somewhere. Pano tisi takatodaro akatenga mota yake, vanhu vakaseka, vakadi tikamuona abuda mota ya ameno andi ave mune imwe mota mangwana. Azvishamisi muchimuona ka achiburuka mufortuna, mufunge azvishamisi mangwana muchimuona achiburuka mufortuna, and then you be shocked. Ndo chinonzi life is a stage guys, stage by stage by. Ndikangofuma overnight mangwana ka ndikuziva kuti this whole building nderangu guys, you start questioning kuti how come ndikuinda ndichimaona iko zvino she's got her own life, ane life yake yanorarama kuzimbabwe, ane a roof, a decent roof over her head, and she ventured into music. Vanhu vakaseka, vanhu vakadini. She's still learning guys. Akuna kangomugama kuseni ari a perfect musician. She is still learning. Ari kutoziva kuti ipapa ndorati apa vanhu vaseka apa mangwana ogadzirisa, apa vanhu vaseka mangwana ogadzirisa. One day muchamuka muchimuona ka chokwadi ari pa line up dzana ja presents, and you'll be shocked. Musaseke vanhu guys. Jekingana ndezviri semfana. Musaseke vanhu. Life aisekanu. Munhu asekwe pa life. Kana usina chekutaura, sometimes you just see wodarika. Unongoona wodarika useke munhu pa life. Nokuti auya ne life akakuti guys, this is how I'm living. Ndo maramira angwa. Akuudzai, and then you take that, you use that kuti mubashe munhu nazvo. It's wrong. Mangwana iye wamuri kuseka uyu wamunoti evidence wamunoseka every day. Munoshamisika mangwana muchitomuona ka achitomuka kuchinzi aita hit album yaita 1 million ku YouTube uko. And you'll be shocked. Ari kudzidza. Life she's learning. Tabva ipapo handei kuna Mhosva TV. Makamuona Mhosva imi? Mhosva momuziva guys, amudziva akatangira pano paDiaries, mozviziva imi. Pano Mhosva was a top fan yepano. Mhosva muchiti sekuru Njusu ndo vanga vari sekuru Njusu paDiaries pano. Tasati tamuziva but taingoziva kutaura naye pafoni. Akasimuka akaenda kunogara kwaigara, achigara kujarata, kwaiti kujarata kwake kwaigara kujarata arimo veduwe achita goikoiwana ndichimutengera amarula, akaisa keteni rake kumasure, vamwe vachiseka, vamwe vachidini, muri kuona. Akasimuka akaenda kuCape Town, akatanga kunoita maskitsi Cape Town. People started noticing ye, zvinhu zvake zvikatanga kumufambira. I still remember nchitara achinditi mama mene moziva ndasingambozivi Cape Town. Ndikati Mhosva, mubvunzei Mhosva. Ndikati Mhosva, ndine one thing chandiri kunotisa pauri. Mhosva wadi kuita a bold move of you relocating to Zim. Ndikati mama kuZim kunogarika. Ndikati mubvunzei. Ndikati Mhosva, denda ndiri niweka hauna mhuri kunoko, uri one, relocate to Zim. Nepa wasvika pari kuenda necomedy muSA kuZim uri kunotora maendorsements uko. Just take that risk. Mubvunzei Mhosva kuti mama vanoti mama mele havana kutaura newe, havasi vakataka kupa idea kudzokera kuZimbabwe here. Mubvunzei. Ndakamupa akati akazondudza kuti ndakadzokera aive kuZimbabwe, ndakazofunga zvekudzoka kunoko. Ndikati chikanzi malolo but zviri kuita iko zvino hamuchaudziwi guys. Look at him. Hamuchauzvi. The rest is history. Look at him. Life iko zvinakatasa life yekujarata kwaigara kwaka anotoseka achitaura kuti ndakambogara namwe mai ndapinda munomu vakanga vachiita zvechihure vanichengeta vaivata nemurume ndiri pasi. Life inonzi life. I still remember mirai ndikudzei, I still remember social media ichita mutini mirai kuchinzi zuva hana pekugara. Mukurangarira kuchinzi zuva hana pekugara, ari kugara mumarented apartments ekuti anopinda mune fridge. Ndadazati zvimwe zvina ukomendi haupinduri, unotarisa so ungoti nhai Mwari Jesu ko vanhu vari kuzviwana pizvi wonyarara. We are talking of somebody right now who's working in America.
We are talking with somebody right now who's working in America. Akutoshanda. She's there. Vanhu vakasika vakati hakuna vamwe vakati waenda kudla matuzvi kuDubai tsvaka mari vamwe vakati hana kana pekugara irombe riya rakazodai. Musaseke vanhu guys vanenge vane mapriorities vanenge vane zvinangwa zvavo havazvitauri pasocial media chete vanenge vachitoronga life dzavo vakanyarara. Hani maona vachitoronga life dzavo tichiseka because tatoziva vision yemunhu kuti kumberi kwari kuenda ndekupi. Akati tese kwana pekugara ari kugara muno haana chinhu azodai uyu anoirombera famba nemauber ndodai inozodai muri kuziva. Do you know kuti panga akuti akapaka ndisisi ndakuda kurelocate kuenda kuAmerica asi ndatombowana visa achiti I want to relocate to go to America. Akatanga achiti Canada kana kuti America ndikati Canada unogozoenda sei upa Canada kunonzi padhuze neAmerica achitanga nekuenda kwakamumerika kwachona andiwana ko vana wodisvika nsisini nandingashayi zvokuita ndakasvika ndichanomira ndona kuti ndoita sei ndaveko. Munoziva here kuti ainzi mirai ndodaedza kukuudzai nhasi nditori free kuzvitaura because she's now there. Muri kuziva here kuchinzi hanzi anofamba nemapicture chaanacho zuva imakeup chete nemazamu. Muri kuziva here kuti makaona motikari yakaposta zuva moziva kuti furniture yaya inzi ndeye murented apartment ndiyo furniture yakatengesa yese furniture yake ikamupa chimari akati the only thing that I can do kutenga chimotikari andika kuitira kuti zvikanondiramba kuAmerica I will come back sell this car andika ndotanga kutsvaga pamwe pekunorenta. Mozviziva tikati mota akati akaitenga motikari tikati is it a good idea akati noti ndikasiya ndikaita iri mari I'm going to use mari imwe mari yangu ndatenga tiketi imwe mari yangu ndatenga akafambira nyaya dzake dzemavisa akatenga tiketi akadii andika akasiya atengawo tengera vana vake magrocery mai vake and everything anditi akasiya tengera mai vake and everything anti mazviona akati mari yanesara nipita kutenga chimota tikati unochidini chimota zvikanzi mama wakura mozviziva imi hanimona chinenge chiripo vapo havafambi pavafunga kuendaiwo oto iyi havangatadzi kutsika vachidai vachienda pavanenge vachida kuenda but tikati auright kana waona kuti zviri bobo akatora akatenga madollars ake kuno zvokuti anowanawo start and everything and what not akarova pasi akaenda kuAmerica. Asvika kuAmerica izvozvi ndotaura naye ari kubasa ini achiti ndipa break ida kudzokera mubasa handimaona ndotaura naye ari kwava achiti ndapedza break yangu lunch yangu yapenda kudzokera mubasa ari kushanda she's earning that dollar but vamwe vete tagoni kushanda anongomirira chihure asi ndo mashoko aitaura guys let's not laugh at people tisingazivi zvavari kuronga ngatisasekai munhu wese tisingazivi pa handioni singe masocialites dei vari vamwe vanhuka vasingasekani vasingatosekani because itori life kwatiri tese itori life kwatiri tese. Now she's working basa chero basa akataura kuti ndakawana mabasa angu 2 ane mabasa ake 2 ari kushanda izvozvo 2 mabasa ari kushanda akabva uko oenda uko akabva uko ndosanyanya pasocial media no anytime. Naigeti munoziva kwaari anopinda pataiti munoziva kwaari kuti aripi munoziva kwaari kuti anganzi anopinda pataiti kwaari munokuziva ndekupi kuti muti munomutsvaga plus mazita anoshandisa pamapepa ake munomaziva kuti munonoripota kuimmigration tora zita rake pano pasocial media isuzuva ndora munoziva ake chaiwo munomaziva handimazviona. I'm just trying to inspire somebody kuti mungu tingoonesana kuti atidi kusekana ngatisasekanai guys ngatisasekanai ngatiite izvo zvokuti tikurudzirane. Umwe ndiani watakaona futi guys achisekwa kusvikave ndiani mumwe ndipei zita ndiani mumwe I think makataona vakatotiwa ndei mimi ndiani mumwe hanzi Benjamin Mugare ndiani Benjamin Mugare ndimuzivini ndiani mumwe guys watingataura hanzi maititi alright maititi amdaitaura maititi makavaona guys maititi from the next 1 minute from a very flamboyant marriage
Antika, the next 2 months into credits. Makazvionera. From a very flamboyant queen, tichiri kuto celebrate set up the generation charge. Antika, kwakwa kubuda nyaya divorce, kwakwa kubuda nyaya dzezvikwereti. Right now she's busy working for kubhadhara vanhu. Maona kuchinja kunoita life ka. Now she's busy working. We all know Mighty and Davana, guys. Mighty loves her kids to the bone marrow. Avadi, never never. But right now she is sacrificing with no garakuno, Christmas yo and this never national basa. Every cent ravaniki vachiwana kana sekutora kwava sekutora kwavo ndiri kubhadhara zvikwereti. Iri kuenda kuzvikwereti. Anti maona. It's a typical example of how life can change for you overnight. Anti maona. It's life, how life can change for you overnight. Quando da kupupura nemboseka makadzi nditakashata Sandra unoseka munhu ane mari iwe une zvivindi Sandra makadzi takamuona right miraitaure makadzi achitaura idiyo nyaya vanhu muno regaitaure nyaya yamakadzi andika makadzi munozoti aitamba mustreet achipiwa maturandi makadzi aishanda mustreet achitamba mustreet achipiwa maturandi achitamba pakadana nakeji namaster keji achitamba mustreet nematenesi mazibhamba ataiti mabhamba kuzabwa yaya mazibhamba akashata zvishuwa. Hakuna munhu akashata guys unenge usati wave nemari chete. Hakuna munhu akashata unenge usati wave nekeshi. Achitamba musi chipo maturanda achitamba musi akagara nechipo chake uya. Nasi tikutaura queen. Nasi tikutaura queen mu South Africa ukuthi one person anozadza stadium. Makadzi one person anozadza stadium ari one stadium kuti me ari one kuti fill up stadium yoenda kunozara. From ma2 to 1,000. Do you know kuti makadzi anobhadhara imari yake flat fee yekumuchaja it's 200. Ndine show na makadzi nini ndakabhadhara deposit ya makadzi. I'm having a show kuno kuna Rustenburg na makadzi next year. Do you know kuti we paid 120 deposit I 240 makadzi flat fee rate yake 240 and I read them more than 60 minutes anodza 50 minutes 45 minutes zvapera munoziya 45 minutes zvapera anogona kuita 6 shows one night imwe Pretoria imwe Durban imwe kupi oronga zvinhu zvake ukatora bag ukatora bag one night munhu ane manchoni inotyisa muJoburg nekumuLimpopoko. Munoziya makadzi ndichiudzwa rate yake ndakati but ndakazongoti you know what ndikuda kuita business panapa I want to do business saka it's worth taking it. Ndineshona na izvozvo ndineshona makadzi musi wa 29 March animona kuno kuRustenburg asi I'm doing it the South African style way because mazimba havagoni kusupporta mazimba they can't support. Ndinenge ndichitengesa doro mazimba anoya akatomwa bhurongo kudhara andiwana havatengi doro saka I'm doing it the South African way because South Africans they know how to spend vanoziva kuspenda mari South Africans usupport vanoyavo zara mazimba anoya achita noise ida kupinda mahara panzvimbo saka mazimba ashandiki nawo anoya achita noise kuda kupinda panzvimbo mahara vapinda movoda kuita noise vachida kuita kuluta zvinhu saka ini mazimba angu anonetsa. I'm doing it the South African way. I am even bringing nditoi advertiser is ndakatoipa zita sure aina sisimeli mtazongona yakani supported by sisimeli pazasi but ndine zita ndakatoipa company name so that ma South Africans anongouya not knowing kuti munhu ari behind this muzimba animona saka mwari anochinja asikana anzana andizivi hangu history ya Bim Weshira andizivi andidi kunyepa andizivi history ya Bim Weshira uyo dzaishe yeko makadzi yekugiyani uchiona pane pakazara sei masimba they destroy you Maria kana uida kutamba kuita mari yako tamba nemanhu emuno local people masimba they destroy escate almon do Maria no charge 220,000 do mari yake 50 minutes oya wemba 50 minutes oro apasi anti machona anzi mwana wangu uri kunditengesa anti machona saka ngati anzi madam boss munoziva sometimes
madam boss takazovaziva isusuka vatopinda mumakomedi zvekumashure uku we don't know tinotaura vanhu vatakaona tichitokomenta life dzavo animaona takazovaziva vatove kumaskitsi kudhara animaona kumashure uku hatizivi tinotaura vanhu vatakaona pano tichitoona tichi vanhu vachisekwa pano vana madam boss vanambosekwa kwavakabva kumashure uku hatizivi ndo vanhu ndoda kuti munyatsoona kuti mwarika vanoita zvinhu zvavo kana vada ngatirege kuseka mumwe munhu kaisi ngatisasekai imi maupcoming socialites ari kusimuka regai ndikupei tip maupcoming socialites ari kusimuka regai ndikupei tip regai ndikupei tip maupcoming socialites musaisa life dzenyu gara pasocial media ingogara the way yamakapinda muri imimi ingorambai muri imimi manzwa rambai muri imimi rambai muri imimi musapinze life dzenyu dziri private pasocial media wakapinda uri iwewe uchiita zvauri kuita ingoramba uri iwewe zvelife yako imwe iri private woiunza pasocial media wrong move wrong move manzwa I'm talking to so many people baby dawn is rising yeah rega timboona tenda is still too early to tell let's wait and see still too early very early to tell saka regai timbomira tione uri wewe uya uentertain vanhu uchiita zvauri kuita uchidii private life yekumba kwako vana vako the water is cold I can't come there the water is cold I can't come there network yamboita ichitisa guys network iri kuita ichitisa network yamboita ichitisa saka tendai tachara nyaya yababy don ngatimbomirai timboona is too early let's wait and see tozonyatsotaura kana tanyatsoona chaiko chaiko kuti zvava papi is too early to tell Anzina Ella, I'm so happy for them. Yeah, we are so happy. I'm only happy for them. I'm happy, very happy for all of them, guys. All of them. I'm so happy. Come on. Socialites, upcoming socialites. Abegabana? Who's mom? She's my friend. Oh yes. Yes. Uya uri iwewe unzwa iwewe uya tida kuziva iwewe don't bring in your kids don't bring in your husband don't bring in your wife don't bring in your girlfriend pinda pa social media uri iwe wakazvimiririra uri one don't bring zvakawanda zvefamily zvelife yako masocialites ari kusimuka separate the two your private life nokuti kana vasingazivi anything about you there's nothing to laugh at. If they don't know anything about you, there's nothing to laugh at. Life yangu, I'm telling them, I am showing them life yangu kuti wona life yangu iyi ndo zvandikura nama ndiri munhu wangu. They will use that tomorrow against you kana vakuda kushandisa kutukana zvo. Vanokushandisira izvozvo. Andiwana. Vanokushandisira izvozvo. A very good and joy is a good exactly. Antimaona so ndozvadechida kuti uya uri iwe tida kuziva iwewe tinakidzwe newe mhuri yako ndeyako usautaita vanhu vazive zvemhuri yako zvechiya mheno because they will use that tomorrow against you kushandisira saka chavanenge vasingazivi let them say zihurera rina murume iwo naye ungoseka zvako because unozati hapana info hapana mangwana voseka iri ziya rirori iri zingochani iwo seka zvako hapana andiwana iri harina pekugara iri harina kana imba iri harina kana imba rinenge rinogara mumpuku iwo seka zvako because iwo ndiuri kuziya life yako hauchoka kana zvichitabuka zvisina mafekisi azvimbokubati ani munoziva mumboona ukafilima dati mumboona machembera yaya zvakaoma uya uri iwe wakazvimiririra
Liz chero kasaunza vakanotsvaga vachanotsvaga but they will never know everything. Vachanotsvaga zvachanotsvaga but they will never know everything. Vachanotsvaga it's true. Vanotsvaga zvesure but they will never know everything. They will never know everything. Inini ndiri panapa kudai so ndine zvimwe zvinhu zvamusingafi makaziva. Zvamusingafi because chero zvavakaenda kunotsvaga vakawana zvimwe vakatosiya zvakawanda zvavasina kuwana. Vakatosiya zvakawanda zvavasina kuwana. Saka havazowani zvese. Leo ana achikudza zvaanoda hamunoda kuwa. Zara munoda kuwa utina ndani muzata ndape kugara. Vanobva omberera makobva omhanyana zvokuti haana shuwa. Hanzi kukunonzi kuikwa kwamuruni swimming pool. Panonzi pa Belesus. Inonzi Belesus. Belesus hotel. Ikiri uyu mahotels akwanda nemaswimming pool mani kunoku. Mahotels akwanda nemaswimming pool. Mahotels. Saka guys, senga ichingori lesson of life. Takupinda mna 2023 guys, let's be better people. Let's not rejoice when somebody is having misfortunes. And let's not rejoice when somebody is having misfortunes. And it's because tomorrow you never know, you might wake up to be you. And unotomuka mangwana uri when my misfortunes why, and you'll be shocked. Zvino chinja overnight chai. Overnight chai. Zvino kuchinjira overnight chai. Ukashamisika kuti nezuro chai ndakanchifamba ne ndosaka mchiwa kune wedziroti from riches to rags. From riches to rags. Mbinga yemambinga zvemashuwa mangwana tokudona kuti pu kuta burumengo. Kudona kuti bu. Kumuka mangwana usina kana pekugara. Exactly Marilyn Tari. Ndozvinoitwa pa life kwete kuti chese kukuta tichidzisa ma upcoming socialites unoona kuti vakawanda sema upcoming socialites asimuka ari kupindawo pa social media kutovaudza zvedu semadzikoma avo kuti vazive kuti because sitane experience yacho ka wakapindawo uchitadza zvinhu usingazive now ukazoona kuti okay izvi hazviitwe wakuvaudza kuti vasete the same mistake yawakaita andiona vasetawo the same mistake yawakaita andimazviona kana mchiza munhu ari smart ndiziva manje munhu ari smart and intelligent Zuva is smart and intelligent. Zuva very smart and intelligent. Very chero kamudza nyaya dzakochida advice anotanga toti madzoka asisi mune sure muri kuda advice nchakudza chakurwadzai but you take it or leave it. Unoziva kuti hai handiri kuzvirovera uchaudzwa zvinorwadza but uchaudzwa chokwadi kana wawega wazogara pasi ukazozvifunga kuti but zvanga achitaura utonyatsa kuti ndakachitaura chokwadi but chokwadi chinorwadza but ndakachitaura chokwadi. Very smart. Hence this should also apply in general. Shamiso, I mean new people in general, until sometimes you can post it because I will see pa spotlight sakachero van makaona mrumo kwa basa naye amane nasho achiro kwa navana kwa bane nasho but ma public figure ani twapata ndimi mnike makuzovaita pati mangwana ninge makuzovaita pati mangwana saka panonetsa animona ninge makuzovaita pati mangwana saka iwewe zviona ukaisa murume wako hapana nemborikana nebasa naye mira ndikande wangu ini ndimuone kuti anoita gora achirira gora achiridzwa anzi muranda uyanditauri nezvake handimuzivi zvokudaro. I don't know much about her. I can't say anything. I don't know her. Ndozvandingataura. Anzini I don't post my private. You and debate. Yes, don't. Chingo posta iwewe mapicture yako chingo kuona wakadaro chingoshaya kuzati ndeipinde confuse us till we learn to mind our own business or to mind our own work. So confuse us kusvika tadzikama. Oh Leo, I'm so happy to hear that. Actually nhasi ndafuma really lucky day rangu. Ndina munozakana uchiropafadzwa so
hauropafadzwe nevanhu vanozviti tine mari. Ndafuma makuseni vana madhumbe vari pano padiaris. Vana madhumbe vari pano padiaris makuseni simeri takapiwa mabhonasi. Toda kungokuappreciatai. Ndakadzidza a lot from you. Ndoda kuti mumwe drink 100 rand yangu ishi. Ndoda kuti mumwe drink sisi 200 rand. I learned a lot. Munoza appreciation yekupiwa pamari shoma yanenge achihora. Obvisa 100 rand yoyo okupa kuti sisimeli ndachitozvinyora magroup. Andika makandidzisa zvakawanda I was mumwe munhu. But because of matauriro enyu nedziso dzenyu ndaamumwe munhu. I'm now focused ndakutoita mumwe munhu. Obva akupreciate ne 100 rand drink ndimadhumbo. Pamwe 100 rand iyi yabva kana kuti pa 2.5 kana pa 3000. Guys, zvinenge zvakaropafadzwa. Nhasi ndafuma ndine ma 100 rand ana madhumbe vangu appreciation. Mfunge. Ndawa kumanyukunyuku chaiwo ndawa kufara. Ndanzwa manyukunyuku nzwa kufara. Anditika it's not kwandiri, it was just about appreciation kuti kune munhu anondi appreciate wo kunzoku. Kune munhu anondi appreciate kunze ukoko chokwadi. Iwe unongochiti kudai tikudai. Umwe munhu aritodzidza aritobat. I was so humbled mufunge. I was so humbled. Ndamuka naseneni ma 100 rand wayo nditono mwana wa cold drink ndasanda. I refuse kuteka cold drink ye 57 rand pano. I refuse. Ndinoteka kusipa ku 22 rand. Mona. Ndafara singaiti ndikati mwari varopafadza. Ndachitoti mwari ndega nechemwe ngati mwari. Pari kubva ma 100 aya munopaziva kuti anorwadza. Ane misana inorwadza, ane chii, anokutukwa mudzimba umu. Mwari ndaikumbira kuti muropafadze zvakapetwa. Hamunoti kangani. Andimona. Saka zvinhu zvinonakidza, zvinhu zvinofadza. Zvinhu zvinonakidza, zvinhu zvinofadza. Guys. Mwoyo wangu unoda kuswima guys, asi mwoyo wangu mwoyo unoda kupinda mvura, mwoyo unoti hai. Munoziva here guys kuti ndogona kuswima imi. Kuti I'm a very good swimmer. Moziya. Kuti I'm a very good swimmer. Munozviziva. Do you know that? Kuti I'm a very good swimmer. Ndafiva ndiwe. Ndadzoka kuswimira zvinopira. Oda ndipinde remvura ndinopfeka swimming costume ndiye ndipinde mvura. I'm a very good swimmer. Ndina ndakadai a very good one. Ndokuti ndakatopinda mvura mu you'll be shocked. You'll be shocked ndichiswima mvura mwende unotoshamisika kuti zvina imi sisimeli. There's a lot that you don't know about me. Zvino kuzvisine hazvo nesocial media zvatarishaura paya. Hanzi tichakusoita kuzima. Shumbre distance techingotaura pafoni. Hamumbodisiwi zvokudaro because pafoni tiri tese. Ndogona kusima ini zvokutodaro. Hanzi pindai tione muchimwa zvikapa. Ndimbo muzvikapini. Hanzi yesa episode yepule to us. Yeah, but zvisi zvokuti pool kumba kwangu chako indagara nditori munhu anogona kusima. Kubva kuchikoro swimming was my sport. Swimming and basketball and netball ndo anga ari masports angu iwayo. Kwanzi maiswima pangoba tu taito swima na pemi kwando parai kandigwere masisi na pemi uchindai mononga pasapo. Tichinoswima. Hanzi ziva anogona kuswima futi. Anogona kuswima. Ndiswima kuchikoro. Bvari kuchikoro. Ende mili alright ndikaswima unondipei. Andinotombopfeka che ndoenda kunochinja ndopfeka ndikutaridze ndogona kuswima ndogona kuswima. I'm a very good swimmer. Mina ndibotanda wamvura yacho kuti haisi kuuye. Ndizvo shakira ndivigire swimming costume kwati ndinde kunotora. Let me feel mvura. Kana singadi chando nenyaya yemasinus chete. Iri kudziyai. Iri kudziya mvura haisi kutonhora. Iri kudziyai. Inde ndichoreka kuna chidotonhora masinus ndo anga chito ndisapinde mvura nchiti masinus anosimuka. Because mazana akadzikira. Kanda tama ndiletse regai isai my love ne my life ndo zvada kuti ndipinde mvura vangani. Varida kuti ndipinde mvura vangani ndinde kunochinja. Ndiye ndiswim. Varida ndipinde mvura vangani. Wada kumaya my love. Tilani Badza, how are you? Another this Kelly, don't do that to
Don't do that to Amo. Don't do that to Amo. Amo, don't ever play like that in the water, ne? Mwana zvari kuita kutsikirirana pasi mumvura. Amo agoni kuswima. Kwanzi kenze, alright. Let me senzeni na mili. Let me prove you wrong. Mirai ndidzoke. I'm coming back. Mirai ndo chinja. I will prove you. Mugara up. Mirai ndo chinja. I'm coming back. Just give me 10 minutes. I'll be back.